Chatonoende arikubuda arikuataka Nelson Chamisa. I don't know what's wrong with this guy. Kuti ange ari papo kuti azosvika kunzi MP akapinda akanoraidha nefeme Chamisa kunzi avhotera zonzi MP. But izvo zvese izvozvo asi kuzvitarisa. Atotarisawo zvinhu nenguva yake neengo yake. No, isusu atibve kuparliament chichichi because arikufungidzira pamwe acharamba ari kuparliament because of blah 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 because of family. So pane post yakambobudisa akati achitaura vanhu vaitaura vachiti President Chamisa iye ndovati he left politics, don't force him to be your president, he is advocate Chamisa. Ndo mashoko akatanga ataura papost iyi. Zvakapindurwa nevanhu zvakawanda ipapo, vanhu vakataura vakaonesana akambonyebera kuda kuita munhu kwaye, but nhasi ari kudzoka pa indirect foot, ari kuchera, ari kutoramba achitokonya paakambobvira kumashure achitaura zvese. Ari kuti regime enablers on X are quick to label people vatengesi. We differed because you think one person can remove ZANU-PF. To remove this regime, you need unit of genuine comrades. Police today want to arrest Job Scala and Ngarivume, the same people you called sellouts. Antimaona futi zvakutaura. Ari kuti tarisa pekutanga paanyasotaura kuti you think one person can remove ZANU-PF. One person can remove ZANU-PF because vanhu havasi kumboswera vachitedzera zvese zvokuti muda kuzosara muchiita mapolitical party. Vakazvitry kumboungana pasi, vakagara pasi, toisane toditi tombodidi vachimboungana kumanhingiwa, but vakashaya one akanyatsokusvika chinopfeka shangu dzaChamisa because vanhu vese vangoti mese muri vatengesi. Ma-MP vacho muri kurambira parliament, bo endai kuparliament ikoko, kombore vanganiko endai kuparliament ikoko, but mese muri vatengesi because vanhu vanenge vatsamwa asingachafari nezvinhu zviri kuitika nesituation inenge ichiitika. Saka ndo maproblems acho anenge akuzoningina, but I don't know why this guy achivenga Chamisa zvekudaro. Iye ari MP akapinzwa achinoningina naChamisa. Maybe ndiye anoita president, I don't know. Vakaisa Washington Ncube, but I don't know kuti Washington Ncube kana kuti leadership yake yakadhakwa here. Andinomboti yakadhakwa, but ndikuti ameno kuti yakadhakwa here kana kuti chii chakuti kuti vatry kuda kutanga vambotsimburira Chamisa. Ndo pavari kutofoira politics zacho, because I don't think kuti zvinomeka sense kuti iwe utange waataka umwe munhu kuzoti kuda kutsvaga relevance nekutaura zita remumwe munhu, kana kuti utanga vamuita kana kutomufushira kuti ningi ngatange tamufushira kuti tizosara tichitangidza kuningina mupolitics. Vanodhara vanofambisa agenda, ye muri kuvhurirwa mavhezi, ye muri kudai so, ye muri kuchichichi politics adzidi idzodzo and stuff. Vanhu vari kuti zvakanaka yana mambo tazvinzwa zvamutaura iko zvinhu zvanhu vakutenda kumavhesi kokwa kuti amen tiri kumada mavhesi wa taura rimwe shoko futi amen. Ndo zviri kuboha these guys because zvese zvari ivo vakomana vavo chero vakataura chii panhingiriki nepama-social platforms avo hakuna kana zvinhu zvinomboya kana maresponse mazvinhu. Ndo maproblems atiri kusangana, but I don't know muri eZimbabwe kuda kuti mboonesana nene chii chinoita kuti this guy avenge Nelson Chamisa. Chimondiudzewo in the comment section.